Muri yeZimbabwe, I really appreciate you nesupport yamuri kupa pa this YouTube channel. Nyaya nezvomuzora nhasi inyaya iyo yemurume akatiza mukadzi wake akamusiya achibatwa chibharo. Nokumbura usubscribe pa Atrari 263 wotina on the notification bell. Nyaya nezvomuzora nhasi inyaya yemurume iye anonzi Emmanuel akatiza achisiya mukadzi wake ari pabishi rekubatwa chibharo. Nyaya iyi yakaitika iko kuEpworth pamashops anonzi Stop Over Senda ndo pakaitika nyaya iyi. Nyaya iyi yakaitika manheru kumateni avaviri mukadzi nemurume vachibva kumashops kunotenga zvavaitenga. Vakasangana nemurume manheru wavaisaziva akabata banga akachikidzira muridzi wemukadzi. Muridzi wemukadzi akatiza neupenyu hwake. Murume uyu akabata mukadzi uyu chibharo non-stop lula 2 rounds pasina protection mukati. After abata mukadzi uyu akabva atiza. Mukadzi uyu abatwa chibharo akamhanyira pane imba yanga iri padhuze nepanga paitika zvinhu izvi achinoripota nyaya yainge asangana nayo. Vanhu ava vagari veipapo vakamhanya naye kuchipatara icho chinonzi Prenatal Hospital kunoongororwa kunzi angadai zvimwe akazvadzwa chirwere cheAIDS. Ndokumborota zvatinofunga mukomment section. Vanhu vari kublame murume uyu kunzi iye akazotiza sei mukadzi wake achimusiya achibatwa chibharo ende akadii kuenda kumapurisa achiona kuti izvi zvaitika. Zvisinei nyaya iyi yakaziviswa kumapurisa. Mapurisa ari kuzama kuita investigation ekuzama kutsvaga munhu iye akabata chibharo akaparamura mhosva iyi. Ndokumborota zvatinofunga mukomment section pamusoro penyaya iyi. Ndiani ari wrong, muridzi wemukadzi here kutiza kwaakaita? Much love.